Aiwa Gweja ona kanye mira unzwe zviitika. Chimbo mira unzwe zviitika. Chimbo mira kandi kutaura nyaya kuti Hanzi bag nderei pese. Bag nderangu. Unogara neni boss bag nderangu. Prazi ndiri kwanda kuda kutoendo. Zvosaka ndakuona bwedza pese ngwangu unongongo ne bag. Hari vizwe. Aiwa ndori vizwe. Andokona nezona ndine black. Ili ndine rakaita rimwe. Mune chimbego. Ndona na Mangurenje masina angu. Wapiwa basa. Masina echi. Une rimwe big, rimwe big. Urambe. Kurakabionda. Nenda la polisi. Achakakutaurira kuti bag ridiwe pa kana chigo cha nyama. Aiwa kana. Isatibe. Saka kupikisa. Ndakato apply kuti Zimbabwe Corruption Commission ndikato you can continue going on with the anti-corruption pact. Saka I'm not there to steal. If I come here, I'm not there to steal. But there is certain levels where you think I'm a criminal. No. I'm not a criminal. Because all what people who you call criminals, they stay at Zimbabwe prison service, in a remand prison, in the Harare prison, they respectively. That's where they are criminals. Oh, so you're also criminal? I am not a criminal. But you both is big one. Yes, of course. Big numbers over side of violence. No. This guy is giving me a lot of. Big but you better have a side. Apa 250. Oh. Sir Gweja. 250. Board. Not all license. $2.50. I don't know that I can't go to college. Part of 50. Une collector. Kupi kwa. Panito small license. Dipavyo. Atipasi. Changuva tienda pamalifti kuenda komakoni kwa sake. Tikavhana chepa Central Police Station. Tikatkwire tutasvika tukati taenda kuEast Gate. Pasifiyare. Alright. Tipapo cheko. Saka license yako yani time yakaniba siri. Ndakapula hapana ka time. Class. Kuti kungoya uzokollecta but yanga isiti yaingoti ayisanza buda. Saka apa I'm very hopeful izabuda. Zoti bus baroita chi $32 yekudzoka 64. Prazi imwe uzotonyora. Ona kagweja zvikuita. Tine 5 yako saka takupa 5 kunotora license. Ndatonotora izo obvious. Atenda kuiona. It's obvious. Ndikaita zvokuti isa license isazoonekwa zvine zvakuriri. Ndokuratidza ndakurita kachibambi. Muhupenyu Chibhambi achitomufa chakatodiwa because kana zvatoramba azvimboramba because ndozvanga zvinotaura kuti zvinogona kubudisa. But Chibhambi chakabhadhara. Chibhambi chagara chinobhadhara because kuona vanhu vese vari kurarama munyika munomu haasi magayi stereki. Zvekuti paunenge achitoita Chibhambi ipapo mwana anenge achitofarira kuti paunonyanyoita chigayi unogona kutewa futi nevanhu. Unoziva? Ndizo zviye. Munhu angona kuteya kuti munhu ugayi kandi kuteya. Saka isusu kutoita kukula kwatakatoita kana kuwirirana kwatikutoita ndo chinotonzi chigayi because Chibhambi chinobhadhara. Ona kuti tinge tangoone chimwe chigayi chimwe chekuti chinopedzera chane violence kuti Chibhambi kana watu hapa verispo ama wani chichiyayewa izvo. Saka pakapinda tonasi manje ukuenda nezvupo. Ndinoda kutoshandisa zvo. Unetsamba yekufambisa. Iyo ka receipt yacho le. Nditonayo kama. But wona Gweja. Manje anokaudza kuika kama bhazi anzofana kutanga baya vaccine recorona. Azvite. Hapana akambotaura izvo. President wakadaro. Uzvipikisa. President akataura daro but zvakataurwa Ministry of Hughes kuti zvichatanga kumaruwa. Zvichibva nzvimbo dzine dzakatariswa nehurumende. Noti ngati nzvimbo dzine dzakatariswa nehurumende. Hurumende haikwanisi kuti ingoti dunhu by dunhu kana district by district ibva yangozvitaka wanda. Bozi inenge ichinzwa mareports anenge achitaura kuti vanhu havasi kufanira kukorona. But chiri kuitika ndechekuti kuri kufiwa nekorona kumamusha. Andikuona. Bozi kumamusha ndokune unprotected sources of water. Akafanana
mutsime murwizi because vanhu mumamisha vanongochera mvura mutsime kana murwizi kana kupi kana kupi Saka ndokuparadzwa nekorona. Ndokufiwa nekorona. Kozoitawo dzimwe nzvimbo dzakaitawo kana kuti musiri munyika muno. Because munyika muno muhedu tingangotaura but kune nzvimbo dzakaita kana kuna nzvimbo dzakaita kana kuZambia. Kana DRC. Maybe kana Botswana. Asi munhu kana akafana neAIDS chaiche vanhu vangoti korona because masimizvanga mufanana because AIDS unochaya futi. Korona unochaya futi. Unoonda futi. Iyo uondo futi. Saka zvinhu zvekuti ukazviongorora ndo malevels achati kutaura nezvo. Yekuti korona munhu wese angofa angonzi korona. Wese adi angonzi korona. But zvanzi munhu wese ngabayo jekiseni. Kabatika wambona munhu achitudzere iyo ndototaurira. Vanhu vese vana vanotoda kutobaya because vanenge vada kuti osefiti kuti vasaite problem yekuti vakurwara ndiriona. Antora iwewe kwewewe. Kwini ndurware mbona ndurware. Alifoni yako ine ka drawback. Maybe it takes some homeostasis. Ukaramba yakakutocha mino zviri kuita zvinopedzera kuti tangu pamwe there is some electricity that is reflecting within ourselves. Ndakadzima flash. Oh. Ni corona ndina. Asi mask ndina. Mask ndina. Ngoba ngalosina mask mawani. Urupera mask zvokutya mapurisa kana zvokuzviprotecta corona. Mask is a must. If you are traveling anywhere you go, if you meet the therapy without a mask, they are going to pay fine. So it's a must yekuti munhu yese paanonga achifamba. Zvangosiyana nemari medu mati munhu wekuti unogona kutaura kuti aiwa mupurisa aiwa mai amene ndotora mukati. But ukangosangana nemapurisa kana nechekutotari kana nechepazvc pambara akangotaura kuti una mask watopa mawani. Saka mask inotongofamba nayo. Ndabvunza kuti unopfeka mask zvokutya mapurisa here kana zvokuprotecta corona? Definitely all of them because mutemo yakataurwa neMinistry of Health we must respect it because kana tikati isusu hatirespecta mutemo yeMinistry of Health taakuti because Ministry of Health yakangoti everybody must come. Meaning to say that if you are traveling or if you are at stipulated areas, by virtue of stipulated areas, titira kuti pane nzvimbo dzekuti dzinotosungirwa kuti dzinge dzine mask. Zvamana mutauro. Wangosangana namapurisa akangoti mask kana usina kuti upinde mukati. Wautozofuna kumba kuti vakuigire mask nemari yefaini. Kana muna sai munhu mazoro zokaita munyama wakangofamba nomusangana namapurisa arikufamba nongonomwezi. Mask. But you utasa side remapurisa chete ko side recorona uzombodzia. Inini hangu inini asana muona munhu akafa necorona. And sat. But munhu wega ari kufa mazwana ari kunzi corona. Meaning kuti sei kuti anenge akolonizwa here nevirus kana kuti I can't understand. But what I know kuti corona inoda here measures akaita kugara muri kure nekure 1 meter apart izvo zvinhu zviri healthy kuitira kuti nyangwe mungake mune one love yakaita seizvo zvatiri kuti one love kutrustira kuti panorwara but at the end of the day mumwe vamwe vanogona kusangogeza mukomutoyas obva azongokubata vamwe vatooneka vanofunga kaa chibacteria disease yoti wega unogona kutaziva kuti zvakati zvokanzwisisi imbi andimukeza saka iwo unofunga kuti hurumende yoita sei panyaya yevanhu vasipfeka mask? Pakaiswa mutemo wekuti munhu anofanira kubhadhara 2,000 to 3,000 bond 20 US kana kuti 30 US yekuti unenge usina mask. 30 US inozowanikwa pane kuti unenge wakuda kurwisa zeterapi. Zeterapi wakuti zvina basa izvo zvakanzi zvitone basa. Internationally meaning to say kuti World Health Organization huye government officials government officials akatoenda kuAmerica kana kwayakaitirwa I don't know kuti in Sadak here or what wakatopiwa mutemo wekuti mask inofanira kunge munhu wese anofanira kunge akapfeka mask. Everybody must mask up. Even kustates kukapinda president mwenye anonzi Joe Biden kana kuZambia kuna mamwe president ikoko vese vakaenda kunoatinda kuti vagara vakapfeka mamask avo because pavanenge vasina mamask vakuita problem. Unozvifunga sei kuti pakumirira kwedu isusu nehurumende vanotanga ndevapi vanofanira kutanga vabaiwa? It depends.
with the outbreak, district outbreak. Meaning to say kuti chirwere chakawandira kupi. Zvakafanana chikanzi chawandira ku national kunoku. Vanhu ku national vanofana kubayiwa. Chikanzi chawandira ku Magribhi vanofana kubayiwa. Chikanzi chawandira ku Chisipiti vanhu ku Chisipiti vanofana kubayiwa. Chikanzi chawandira ku Borodero vanofana kubayiwa. But not kungoti vangotenderera vachingobaya vanhu. At the end of the day vamwe vana havasi kurwara. Sange panapa pana munhu ane corona. Kunze pamwe varongofinya unokwana vamwe kuti unenge uchingoti handina corona. Corona izvo vona zvako nepacific. Corona izvo nepacific. But wonaka vaccine iri bhoma inozati wakabayiwa vaccine unogona kusaibatira izi. But iwo hauzviona kuti vanhu vanofanira kutanga kubayiwa vaccine. Inini kuda kuzviona kwangu vanhu vanofanira kunge vachisenza especially muhurumende vanhu vanoshanda muma-national duties mapurisa masoja because vari kubikisa vanhu vakawanda zvavafanira zita rapi inosangana nevanhu chawe purisa vanogona kusangana navanhu kana kuti 20 kana 30%. Saka hazivi kuti vanhu vari kutaura navo vane chirwere here havana chirwere. Saka navapedza kubayiwa wozoya kwatiri. But izvozvo manje hausi kutemo because you cannot go around uchitaura kuti uyu ari corona uyu haana corona uyu ari corona. Semunhu zvakaita izvo. Vaccine haisi vaccine izvozvo zvazvinofamba zvichiita manje. This is a nation by nation, international disease. Haisi yekuti iri kutagita munhu zvirwere zvimwe zvinongotagitwa kungonzi munhu pamwe ane shuga kana kuti munhu pamwe ane mad. Ikorona yekuti yakatongonzi inongofamba area per area. Zvokuti zvikanzi paita munhu ane corona kana kuti muna second muno vanhu vese they are obliged to be vaccinated. Plus vanhu keep a social distancing. Kunyanya ndokuti chichatombotenderera chirwere. 1 meter 2 meters apart. Mask up futi. But you wasirwa fodya unoziva kuti seuyu haana corona. Isusu tosiyirana fodya. Hatina corona yatosiya. Plus distance yatiriyo ichako zvikadzi aita corona inini hako hadori kugare kari corona skin disease yako zvake yaari kudhaka wakutomuwanzira kai ari ndikutaura chokwadi sakandikada 2 meters bozi vakati hasi zvava mutaurira vakamutekera mushonga mukati adzigeza but iye ikurarama kupera saka kana tichibhema tese apa uritaurana uritaurani shamwari yakufunza aufunza kuti handina corona iye haano corona asi kana atestwa positive kashoma ukozi inini ndofunga mugwe arondikatira yakawanda ndofunga kake chibvira pawakaita skin disease hazana kuita skin disease saka corona zvinongoenderana nekusimba kwako plus haisi nyaya yekuti corona is topic yedu panapa but zvizvo zvinongotaurwa kana muri duty mask up get vaccinated zvekuti isusu we are very very clear about that. Yeah, but according to the WHO World Health Organization munhu wese anofanira kuvaccinate because as long as you're going to be an employee of a company and kana usenza mugovernment you have to be vaccinated. uchikwira zupu Kana uchikwira zupu you have to be vaccinated. Unobvumirana nazvo here? Ndobvumirana. Pamusoro inini. Saka zupu ucharikwira sei uchiramba kuvaccinatwe? Koitire chirwere adachiwere. Saka waukwire kazupu kwaracho. Saka vanovaccinate vane vane chirwere. Even unotaura sanitize. Sanitize is obvious. Ko Jackson. Vaccination. Jackson. Adirogora basi. Zvakozi everybody. Iviyudi yekuti yakufana nenhumba. Nhumba kana mwana kana akasabaiwa nhumba anongoita kurumba. Saka anofanira munhu wese kana mese tiri panapa tikangoti ngatingobaiwe corona ngobaiwa. Atafara zvikusa. Unoda kutaura nechikofunza. Zvine zvandinoda kuwedza kuti nditauriro vanhu vese vari pasi penyika ino. Zvinhu zvaakuitika izvi ndezvekudaiwo. Handiti bhaibheri rakataura kuti kuchaita 666
chibvunzo nekuti kana usina 666 hautengi chii handiti kana usina kubayiwa jekiseni recorona haukwire zuko handiti auende kubasa. Ndokuratidza kuti vana vaMwari vachashupika. Saka ndanga ndichikumbirawo kuti dai vese vaya vari kuchaji nezvinhu zvese zvinoitika izvi vasiye mwana waMwari vararame mune zvavari. Matiwo kucho woza korona futi inofambira nejerasi, munhu ane jerasi ane korona toda kuti because iwe ukanga unongonzwa jerasi nemumwe munhu zvatova nekorona chinoromwa mvura because uchadya munhu chaiye unopedzera ukamudya chaiye kumisa mupoto umucheka ugumisa mupoto. Izvo takangozvinzwa here osa korona inobatana nejerasi chete kunyanya jerasi. Ukanga une jerasi korona ichakubata chete. Zvinhu zvandakangostadha ndega ndikaona kuti munhu ega ega anenge angori nejerasi achaita korona. Ziri Mwari anotiona. Hallelujah.